59. Luke chapter 1 from verse 59. Luke chapter 1 from verse 59, and I'll read. On the 8th day they came to circumcise the child. They were going to name him after his father Zachariah. But his mother spoke up and said, "No, he is not to be called John. He is not to be called John." They said to her, "No, there is no one among your relatives who has that name." So John the Baptist aberekwa vanhu vauya kuzomuita circumcision. Traditionally vaitika pa day of circumcision ndo pavanopa mwana zita rake. So mwana ari kupiwa zita nesociety nevanhu, they came to him ndokubva vamuencourage kuti you must name him Zachariah after his father. It was a tradition, a system yaivako kuti ukabereka mwana wako dangwe mwana mukomana unotakura zita rako. Ndofunga naturally kuno kuma areas zviriko zvokuti this is junior, this is junior. So pano vanhu vauya with this tradition, with this understanding yekuti zvinenge kurumbidza nekuremekedza Zakaria tikapa mwana wake firstborn zita iroro. Asi Elizabeth ndokubva aramba achiti no, this child must be called John. So reasoning yavanhu yobva yati asi hakuna kudzinza rekwenyu kumusha kwenyu kwamunobva ane zita seiroro. So ndoda ndibate ipapa tigone kuita prayer according this understanding. Pane zvinhu zvinogona kuitwa naMwari muupenyu hwako zvekuti vanhu vanogona kufungidzira kuti haasi Mwari. Number 1, Zachariah baba vaJohn the Baptist akavharwa muromo, akatorerwa voice for 9 months kusvika mwana aberekwe. He was speechless, voiceless. It was not attack from the devil, but Mwari vazviita nechikonzero. But vanhu vachiona uye nekusaziva kuti ndiMwari vanogona kufungidzira kuti i-punishment or i-attack mulife yaJohn. There are things zvakadaro muupenyu zvekuti God is on your side, God is still with you, but there is a pain you are passing through. Kune marwadzo, kune chinhu chekuti haugone kutaura, you become speechless. Hauna simba, unopera simba ukachifunga, chinokurwadza. But I want to show you this. There are times yekuti pane dzimwe nyaya dzinorwadza dzekuti society ikakuona inoona kukujajetera zvainotaura, but God is still on your side. So mukomana ndokubva aberekwa, vanhu vauya kuna Eliza vari kuti aiwa mwana uyu mupe zita rekuti Zachariah after his father. Eliza ndokubva ati aiwa hazviite kuti anzi Zachariah, he is supposed to be called John. Vanhu ndokubva vati hazvigoneke nokuti kudzinza nekurudzi hakuna ane zita iroro. So munamato wangu mangwanana ndewokuti pane chinogona kuitwa naMwari muupenyu hwako chisina kubvira chaitwa kudzinza nekurudzi rwekwenyu, but nekuda kwekuti itsika yevanhu kuti uve like a photocopy. Tine vanhu vekuti havana mazita nanhasi, mazita avainawo ndeyasekuru, ndeyatete, ndeyambuya. Tine vanhu vakatokura vachiudzwa kunzi ita saningi, ona uye ningi anogona zvakati, vana vaningi vakadai, wadii kuita usaningi. Vabereki vandosvika nyangwe pakutuka vana kuti ona zvinoita vana vevamwe, ona zvinoita vana vevamwe. Itsika, tradition yekuti vanhu vanoda kurarama zvavanoziva zvavakaona. They are scared or they are afraid of new things. John aberekwa uyu ari kupiwa zita rekuti John. Zita iroro rine chekuita nedenga, rine chekuita nedeliverance yababa vake. Nokuti ngirozi yakataura yakati mwana uyu achanzi John, musi waachataurwa zita nekupiwa zita iri ndopa uchataura iwewe. So zita rekuti Zachariah rakanakira Zachariah traditionally riri right, but rinoaffecta Zachariah kuti afe asisataure nekuda kwekuti kutaura kwake kune chekuita nezita rekuti John. Ndinofara kuti mudzimai wake Elizabeth, nyangwe baba vanga vari speechless, zvichida vasiri kupiwa even a time yekutaura nekuda kwekuti angasataure. Society ichitaura zvainotaura against Zachariah, but Eliza wakabelieve nekutenda kuti zvandakaudzwa nemurume wangu, nekuti information yakapiwa Zachariah muhall of the holies naangel Gabriel ndokubva azoita person kune mudzimai wake, maybe through writing or something else. So mukadzi ari kutenda message yakapiwa nemurume ndokubva atovawo nenharo kuti no, he is supposed to be called John. Izwi rekuti John, zita rekuti John kwa Elizabeth nekwa Zachariah hazviko. So people were not in agreement with Elizabeth. Vari kuti ingawane kurudzi rwekwenyu hakuna ane zita iroro.
munamato wangu mangwanani ano sina kubvira chaitwa kudzinza rekwako, sina kubvira chaonekwa kumusha waunobva. May God grant you the grace, the blessing and the favor. Bata sati zvabatwa nerudzi rwekwako, svika pasati pasvikwa nyangwe nerudzi rwekwako, itirwa favor nedzimwe nyasha dzaonekwa mudzinza rekwako. Baba ndiri kunamata, may John be born in the life of these viewers. Vateereri vangu mangwanani ano, chinonzi John chisati chaitika kumusha kwavo, chinonzi John chisati chabatwa mumhuri kwavo, chinonzi John kusati kwasvikwa nevanhu vekumhuri kwake. Ngazviitike Baba muupenyu vana venyu mangwanani ano, nokuti vanotenda kwamuri, nokuti vanokudai, nokuti vanotenda kwamuri, nokuti vanokudai. Sati chaitika kudzinza rekwavo, sati chaonekwa kumusha kwavanobva. Ndiri kunamata nekutaura nyasha mangwanani ano muzita raJesu Kristu eNazareta. Evelyn Zulu, a good morning to you. God bless you. Ben Yehuda chinoda kufa Nyati Patience, may the favor of the Lord be upon your life in the name of Jesus, in the name of Jesus. Munashe Muzoki, God bless you. Fiona Maunganize, God bless you. Linia Kamunenga, may the good Lord bless you. Amadzangu waniri wainyasha ndiri kudeclare mangwanani ndiri kutaura nyasha dzamwari. Chisati chaitika kumusha kwako, chisati chaitika kwaunobva, chisati chaitika mukati mehama dzako mangwanani ano, may John be born. Ngaaberekwe John, ngaaberekwe John. Zita risati rataurwa kuzi kumusha kwenyu ngachibatike, ngachiberekeke, nokuti makatengwa neropa raKristu uye munotenda munyasha dzaMwari. Baba ndiri kunamata mangwanani ano, in the name that is above every name, in the mighty name of Jesus, may a new thing be born. Chitsva ngachiberekwe mhuri dzekwawo muzita raJesu Kristu eNazareta. Bhaibheri rangu ukariverenga fedha unonzwa rakutaura richiti mwana uyu paakapiwa zita iroro, baba vake vakaudzwawo, vakatora etablet vakanyora kuti his name is supposed to be John. Baba rinoti rurimi rwaZakaria rwakabva rwasununguka, his tongue was loosened. Father, I pray in the name of Jesus, every plan of the enemy ngaishayiwe simba, every demonic system rinoda ropa, every demonic system mweya yekumvura, Mwari wakatendeka, mutsvene wakarurama, ndakutendai nokuti matipa kukunda, ndakutendai nekuda kwezita renyu nenyasha dzenyu pamusoro poupenyu hwedu. Mutsvene wakarurama, Mwari wamasimba ose, ndanamata mangwanani ano, John ngaaberekwe, John ngaaberekwe, John ngaaberekwe, John ngaaberekwe, John ngaaberekwe. A new thing, a new thing, a new thing, a new thing. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ndiri kunamata mangwanani ano, mutsvene wakatendeka, wakarurama, Mwari wenyasha, vana venyu zvavanoshuwira nekutsvaka Baba, nyasha dzenyu ngadzionekwe mukati memhuri dzavo, mabasa avanobata ngaaendeke, favor ngaidururwe muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Thank you so much, guys. Thank you so much, guys. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Chisina kubvira chaonekwa kumusha kwako, chisina kubvira chabatwa nevedzinza rako, chisina kubvira chaitika kumhuri kwenyu, chakanaka kudaro Mwari ngavachiite kuburikidza newe. Be a pace setter, break a new ground. May the favor and the blessing of the Lord be upon your life. In the mighty name of Jesus I pray. Amen and amen. Bye-bye. Good day to you. Good day to you. Baba ava ndavapa $5. Bhaibheri roti aropafadzwa zvakanyanya ndiye apa kudarika gamuchira. Kare zvaindinetsa kunzwisisa kuti zvinorevei. Ndikazojekerwa mweya mutsvene andidzidzisa kuti zvaitika izvi zvekuti uyu atambidzwa $5 iropafadzowo yake, but ine limitation, haatenge zve$20. Kana akafara zvakadii anotenga zve5. But ini ndokuti ndapa nekuda Mwari. Mwari haasi limited. So uyu anoenda ne5, ini ndinoenda nenyasha dzinodarika 5. Kugona kwaMwari ndokwakurarama pamusoro peupenyu hwangu. Pusha, he was epileptic.
zvainzi zvikambata zvaimuisira mumoto, zvikambata zvaimuisira mumvura. So vari kupa complain kuna Jesu kuti I came with him, ndakauya naye kuvadzidzi venyu, vakamutadza. Ndoda kuti ndibvise mindset yekucomplaina, tipanane a mindset yekugona kuona zvakanaka in the midst of trouble. I know it's tough, it's hard. When things are hard, you are designed to go on how hard things are. But ndoda kukupa the other side, situation iri hard. Baba vari kucomplaina kuti zvikambata zvinomuisira mumoto, zvikambata zvinomuisira mumvura. Chimwe chinhu chavaifanira kungotenda despite these challenges, the boy was still standing. Nokuti zvaimubata zvomukanda mumoto zvaida kuti atsve, aparare. Zvaimubata zvomukanda mumvura zvaida kuti anyure. Zvese zvaingoda kuti afe. Chirwere chakatoya pauri mudikani ndichiparidza kudai, hachina kuuya kuzotandara newe, chaitova neassignment from the pit of hell to kill you. Poverty yakataka upenyu hwako ine assignment to destroy you. But why are you still standing today? That's the reason I don't tione sane. A mindset I don't tione sane. There is more zvatinogona kutenda nazo Mwari in the midst of trouble. Baba because hatinobvira tadzidziswa kana kuudzwa kuti sometimes you need also to do things unto the Lord. Pane imwe blessing inouya nokuti une zvauri kuitira Mwari, unosangana nezvimwe zvakanaka Mwari zvaakadesigna for your life. Namani haumbofa wakataura naprofeti kusvika wagona kuremekedza kutaura kwemusikana webasa. Malevels anodimanda maturity, kana wakugona apa waimprove toenda pa next stage. Kana wakugona kuita zvidiki Mwari anokutrasta nezvakakura. Nzvimbo yawaienda iri right, but problem haana kunge watora munhu waingotora zvinhu. Saka munhu anotaura nezvaye ndi Kristu. Kana wauya munhu sangana naye. Kana wamutora amuupenyu hwako zvideredze iye asimudzirwe. Zvaataura uite, usangane neansa yechinhu chaunochemera. Unoshamisa Mwari zviratidzei. Vanenge vachakukwei no unoshamisa haunzwe. Why? Nokuti kune answer iri kuuya ne taking instruction, doing things. Iyo yako ndeyekuti I will cry unto the Lord and the Lord will show up. Iye Mwari ndokubva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. So we must get knowledge. Wauya kuchechi zoka une a valid point yekuti today I've learned this. Today ndaimprove zvakati, pane chakati chofanirwa kuitwa. Kwete kungoti it's now a tradition. Kuti ndokwedu ndokwandopinda ichechi yedu. Difference between a man and a husband. I'm sure ladies you know. Ladies, I'm sure you know. Sometimes you know the husband I was at one nacho but men here poza. And your prayer, you know, you are looking for a husband inside that man. May God turn that man to become a real husband. I prophesy into your life. May God turn that man to be a real husband. And I'll show you a simple difference between the man and the husband. Jesus said, go and call your husband. She said, I have no husband. Why? Because Jesus is another dimension of a husband to the church. Why? Because he's the one ready to supply the woman with the waters. Amen. But the man at the house sent this woman to look for water. But there is a man who has water already. Oh, yeah. I'm sure somebody's hearing me. Jesus. So a man who always put demands, but a husband who always supply love, understanding, and everything. Yes, sir. That's all I was statement in the Mabasa, Mabasa, you know that we are deeper a little bit. Why? It wasn't like a first Sunday, on a Sunday, because all people semblance, all she were engineer. Saka unofanwa kuti mabasa etype yangu anonetsa. It's real. Why? Because izvo zvinokupa kuimprove. Wakaibala kuti blessed mabasa akunetsa aiwa etype yako hawanikwe. Because kune mabasa akutsvaga vanhu mukuru. Ndakati ukanzi zviri sei haufanira kuti zvakaoma. Hausapasata haumirire vanhu. Unofanira kuti ndakaombera. Why? Zvinokupa challenge, improvement.
pastor wako zvikuita. Kuna vamwe zvekuita, it's unfortunate reality life. Kuna vamwe zvekuita.